Maswera sei madiaries maswera sei ndiri kukoniwa nemufaro vasikana musandione kudai ndatirega ndidzokezve ndizokutendai futi handizivi kuti ndokutendai sei handigoni shuwa dai maindiona mwoyo wangu uzere mufaro zvino handakupfeka wigi kade ndaita iri life chaiyo handina wigi haiwa mani mwari uyu mukuru mwari mukuru mwari mukuru mwari muhombesa mwari muhombesa ndikunzwa manyukunyuku chaiwo nemi madiaries ndikunzwa manyukunyuku moziva kuti mashoko angu they will never be enough to thank you guys. Mashoko angu haafi akave enough to thank you all. Handigoni kuti handizivi kuti ndokutendai sei. I don't know which words to use, how to say it, how to use my words, and I don't even know. Nditori speechless. Munoziva kana pakaitika chimwe chinhu, something that is positive, pazvinhu zvinenge zvichinzi nevavengi hapana chinobudirira, unonzwa peace. You get to find peace in your heart. Unonzwa kukuku kuita kunge rimwe zidombo ranga rakaiswa pamafudzi pako apa rabviswa rikanorasirwa uko, kunzwa kureruka, kunzwa kuzvininipisa, kunzwa kuzvidukupisa. Madiaries, ndoda kutendai makachinja life yevana vasekuseka, makachinja life yafeel sekuseka, makachinja life ye hanzvadzi vaya vekuya panapa vachitaura cheko nyaya yavo yekuti vari kuona nyoka vatezvara ambuya, vaiona ambuya nemukuna vatezvara kudii. Makachinja life yavo guys, I don't know how to say this. I don't know how to say this. Makachinja life ya baba akuda, makachinja life ya comfort, yamai va comfort, yamai vaiva vakanga vachichengeta comfort vari vega vasingazive kuti diaper vachapfekedzawo mwana diaper, pampers rinenge rakanyorwa kunzi pampers riya, vaifunga kuti vachapfekedzawo mwana mapamba e2 asi nekuda kwenyu, nekuda kwemwoyo yenyu, nekuda kuti Mwari vanokushandisai, ndinokundikana ndoshaya mashoko ekuti nditaure, mashoko chekuti nditaure ka ndiri kumashaya madiaries, ndiri kumashaya madiaries. Ndoda kukutendai zvakadzika-dzika, believe it or not, zvakadzika-dzika mukati memwoyo wangu, mwoyo wangu uzere mufaro. Dei ndaita live chaiyo ndaichema guys. I'm very emotional pazvinhu zvakafanira izvizvi, mwoyo wangu unobatikana. I'm very emotional because vanhu vekudiaspora, you didn't know even these people mamusingavazivi zvachose vanhu vese takabatsira, you didn't even know them. You had every right yekudoubta kuti tiri kubatsirani, ndivanani vanava, but you never did that. You never said that. Makangofarawo kutoda kuonawo life dzamwe vanhu dzichishanduka kuAfrica ikoko, mukatambanudza maoko enyu, mukaita kuti vana vamuisewo masmiles pamafaces avo, mukaita kuti vana pamafaces avo muise kusekerera, muisewo joy, makaita kuti mabhonzo angaoma, angasisina life, those dry bones aite back to life, aite come back to life. I don't know how to thank you guys, really. I don't know how to thank you. I don't know how to thank you. Andizivi. You could have been selfish. Makati tinadzo hama dzedu dzinotambura dziripo dzokuti we can help our relatives, but makaona the need yekuti rega tibatsire vanhu vatisingasivi. Munguva yecovid imomo zvakaoma kudaro, munguva yecovid zvakaoma kudaro guys. Munozviziva kuti tiri group revanhu vediaries kudai, so tiri family yediaries, takarwiswa, takaita kurwiswa, yes of course. And we had the devil. Pane chakanaka chinoitika, Satan anosimuka nefufu, anosimuka nemawinds, anosimuka nenzira dzekuti munovhunduka kuti ko mhepo idzi dziri kubva kupi, Satan uyabva nekupi. Pandoda kutendai hamuna kutsukunyuka, hamuna kutsukunyuka, makaramba makamira, hamuna kuti tanzwa zvakati nezvakati makuwa ekuti zviri kuda kuvharisa. It was not about helping me, no, nothing was about me, was about Melly. It was about helping other people, but I was just a voice. I was just a vessel that was being used. Chete.
You never doubted me, not even a single day. Hamuna kundidhauta kuti kuri kubuda mashoko ekunzi Melly uyu anonzi akanzi akaba mari, of which that never happened. Hakuna kana that never happened, not even one day, not even a million years. Zvikanzi uyu Melly akaba murume wemunhu, it never happened, not even one day, not even in a million years. Pakataurwa a lot of things ndikasvika pakucreaterwa group, but you never doubted me. Makaramba mukati, it's not about Melly, it's about helping other people. I had nothing to say, and handisina chekutaura. I had nothing to argue. And handisina chekuti ndi argue, and handisina chekuti ndi prove kana ndizviprove, because pasina kana vhinde chaunoziva sometimes pane need kuti zviexplain panenge paine kana kuti uti ndakuzvidefenda panenge paine V11. Pasina V11 unopesera kungoita stupid ungoti but rega ndingoignore, rega ndingosiyana nazvo. But muprocess ka amuna undidhauta. Veduweka ndoda kutendai madiaries. Makaisirwa sitiki renyu kumusoro kudenga uko. Tiki yenyu hamuna kupiwa neni, makapiwa naMwari. Makapiwa naMwari tiki yenyu. Hamuna kuisa muchisawo smell pandiri, makaisawo smell pamiromo yevamwe vanhu vakanga valusa hope. Vamwe vanhu vakanga vasingasazivi kuti totangira papi, togumira papi. Makabringa back hope yavo. You builded that hope again mukati muupenyu hwevanhu ivava. Nasi look at it, guys. We go to Kuda. Kuda munari happy. Kuda is able now kuona o TV. Baba Kuda right now is doing his own business. Nekuda kwe Diaries. Vasina pekutangira, vasina kana vanga vasina pekugara. Baba Kuda vakashifta kubva murumu yavaigara yanga iri mukoto yakafanana kunge vari kugara handizi kuti pai. We also guys pavaigara the first time when I went there. Vasina chekudya munguva yeCovid. But right now ndafura nekumba kwa baba Kuda ndichibva kana ndichibva. Ndafara ndasekerera ndichiwana baba Kuda uyo hachaende kunona TV kumaraini. Mufunge nezvikangano hama zvavari kugocha. He was able to buy a TV yekuti mwana akwanise kuona mumba vakatoisawo dish. Vanga vachikundikana, is just that ndandisitorina kana nedata ipapo ndandisiri kumba. Ndikade ndaita live kuti muone. Vanga vachifara mwana akwanisa kuonawo DST ari mumba, hachaende kunext door kunoona TV. Nenyi kuti takatanga start yekungoti let's give him zviredzo varedze vega, ngativadzisei kuti vanoredza sei vasina pekutangira. Tikavaburitsawo muchirumu chavanga vari, murumu yavaigara yanga yakaita kunge mukoto, tikavaisawo murumu kwayo. Life yavo iko zvino yanaka. Mumba macho mukamuona iko zvino guys, munoramba kuti mumba mababa Kuda, munoramba kuti mumba munogara baba Kuda nemwana wavo vakadaro. Tikavapa kubva kumachira, ndawana mubhedhi wanga wakawaridzwa zvakanaka naka, ndatozobva navo vachienda kubusiness kwavo kunogocha zvikanganwa hama zvavo. Tichisvika pazvikanganwa hama pavanogochera paya, tawana vanhu vakatomira, vanhu vachitoti tachitoti hamuchauyi vanhu vemuno matswana ko nhasi tachitoda hamusikuya nebusiness. Vakati sisi honai ndikatozovabatsira kumhanya kuti vavese moto tikurumidze kuisa zvikanganwa hama pamoto. Ndoda kutendai baba vaiva makavaona tichitanga vanga vasingazivi kuti vachiti ndirikurarama nebeans, vasingazivi kuti votangira papi. Tangati tikangopfuura tichibva kwataibva kumikuku yakuya, takaona tikaudzwa nyaya yecomfort. We were together palive tichiudzwa tichitaridzwa nyaya yecomfort yemwana uya. Tikapinda nepo. Nhasi unoyu mwana yanonzi Comfort ane hembe dzinoshamisa, ane hembe dzaanopfeka dzine label. Mai vake even kwavakavata vari ikoko vanototi mwana wangu ka is in safe hands. Makangopindira so zvinhu zvikangoindika, vanhu vane hembe dzavo, vanhu vane zvikangoendeka. So madhaipa obvious mai vaya vaitoti tongotengawo madhaipa e200 achipfekedza mwana anoitisa vana nereshi kana kudii. But iko zvino we make it a point kuti madhaipa zava nawo mukaka. Maybe right now pa4 months ingade yakudya sadza, but ari kungonowawo mukaka. Zvinoita vamwe vana vanosiyiwa nemadzimai vachishaika. Mwana akura haana kukudzwa kutaura chokwadi pamberi paMwari. Vari kuchengeta vaya tinovachengeta, tinovatenda, asi mwana uya ari kukudzwa nemi madiaries. Mwana akudzwa neDiaries pano. Kusvika paasvika takamuona mwana ne2 weeks uya. Kusvika paasvika right now madiaries, because haana mboshota mukaka, haana mboshota dhaipa, haana kumbonzi atonhorwa nechando, haana mbonzi ashota hembe dzekuti apfeke. Ndoda kukutendai madiaries. Panguva yeCovid hativazivi vanhu vaya vekumukuku, but chandinoziva
right now mukati memwoyo yavo nemiromo yavo hapashayikwiwa anenge achingoti munoziva zvinhu zvakatiomera palevel 5. Kune vamwe vakangouyawo mai pano vakangopakawo moto yavo vakati nyorai mazita, vakangouya vakatipa makabheji, vakatipa fishi, vakatipa mafuta ekubikisa, vakatipa sipo. Mai vaya amene kwavakabva nezvinhu zviya tinovatenda. Havatendi ini ndoga, vari kutenda Diaries because it was part of Diaries. Zvinhu zvakaitwa neDiaries hazvina kuitwa naMelly ari 1. Zvinhu zvakaitwa neMadiaries anditi maona. Zvinhu zvakaitwa neMadiaries hapatoshayikwi right now anditogara pasi asingatotizii asina mbosangana nesu. Kune vasati vatakaenda kumukuku vati we don't even know them. Vari busy kutaura right now kuti isusu mufunge takaponeswa nevanhu vatisingazivi kuti vakabva nekupi. You were the shining armor of those people panguva yekutambudzika, panguva yavaifungidzira kuti we are down, hatina pekutangira, vachifunga chashasa madhende kuendesa kuperiod. Vakasvika vakawanawo mapads nekuda kweMadiaries. Tobva ipapo panoita Phil anouya pana achitaura kuti vedu wendachema ini pandanzi pese pandinoenda kunomirawo murodhi nevamwe vane ganda dema ndinosemerwa ganda rangu iri, handitorwe pabasa nekuda kweganda rangu, ndinosemiwa, ndinongosara zvinhu zvandiomera, ndichazi ndoita sei, ndishaya kana nemari yekubhadhara rent ye200 400 yemukuku, handichakwanisa ndikudya chako ndiri kungoti ndikabikoza nematomatoes andinopiwa namai vane musika anenge akapwanyika yaya ndorarama. Vakauya paDiaries apa, maDiaries mukapindira, maDiaries mapindira pakareizwa mari, tikareiza mari pano tese takatambanudza maoko edu kune vakagona, takareiza mari ikaenda kunopiwa Phil. Phil apiwa mari, Phil akatanga kutengesawo pamari iyoyo, zvinhu zvake zvikamufambira. Ndoda kuti muone kuti so far munhu wese akabuda nepaDiaries akatanga kuita business hapana aita loss so far, hapana anoti ndakadonha so far, because zvinhu zvepano zvakaropafadzwa. Hazvina kuropafadzwa neni, zvakaropafadzwa naMwari wedenga. Zvinobva zvanyatsotaridza kuti izvi Diaries haina kutangwa naMelly but yakatangwa naMwari pachake. Phil akatanga kuhodha mabhero ake mujobheki emajaketi achitengesa. Majaketi aitengwa, majaketi akatanga kufamba achitengwa. In the process yekutenga kwemajaketi, Phil raised more money, akavhura foundation yemaAlbino, yevanhu vanobatsirawo maAlbino, akutengawo mafuta emaAlbinos ayaya achipawo kune vamwe vakafanana naye. Zvinhu zvake zvakumufambira. Phil right now ave munhu wokuti pakanzi paitawo dambudziko anobvisawo mari achitumirawo vamwe vanenge aona pano vachiuya vachida kubatsirwa tisina kumukumbira, nokuti zvinhu zvake zvakaropafadzwa zviri kufamba. Phil right now munhu wokuti akagona kutobvisawo 150 yake akapawo baba vaya vaita handina kana pekutangira vaya musuya, akavapo 150 kuti mwedzi wakunopera mubhadharewo pekuti muwanewo chekuti mukwanise kuti muwane chekudya pamari yakabva pamaDiaries, nekuti business yake rakaropafadzwa. Baba akuda ndataura kuti business ravo rakaropafadzwa. Mari yacho yakabva mumaDiaries panapa, yakabva kwatiri. Mwana ndawana achiwana TV ari mumba akagara ari mumba. Baba ndatozobva navo tikasiya mwana ndikati mwana zvikanzi anotobaya aripo pano, ave nefoni yake yandakamutengera iya kana muchiri kurangarira, achitoonawo TV akagara, zvanga zvichinakidza. Yave normal life inoramwa nevakawanda muSouth Africa yevakuraramawo muzuva ranhasi. Tikabvapo pakaita vana vakauya vakachema pano vakati upenyu hwedu hwakamira hwakadai vana princess ava. Tikati Lorraine inda unoona, Lorraine akaenda kunoona. Pakaita mitauro vanhu vachijaja, vanhu vakati mumba vasingazive the story behind zvinhu zvavaiona mumba and things zvinhu zvaiitika ipapo, but munhu anga ari paground anga achiziva zvinhu zvanga zvichiitika. Tikadzoka tikasvitaura pano, maDiaries akaita chip in, tikatenga tikati Lorraine go and buy, usawape mari, go and buy zvinhu zvokuti vaiti. Tikapanana maideas kuti voitei. Pakanzi parafini, tikaramba parafini, maDiaries akaramba parafini. Vanhu vakasvika pakuti ngavaite zvokubika machips. Pakaita masetbacks aiitika ekuti vakaenda kunodzosera meshini wemachips ruviri vachiwana meshini pekutanga gas tank railika. Lorraine akasimuka akadzokera navo kwanga atenga gasi, vakanochinjirwa gas tank. Vachidzoka vachiti vakonekte gas tank, stofu yanga yakuramba kushanda isingashandi. Vakasimuka futi vakandiudza, ndikadzokerai munochinja this time piwai mari back munotenga kumwe. Lorraine ana kuramba, akasimuka futi navo akadzokera futi navo kuenda kunotsvaga gas, kunoti tipei zvinhu zveya zvisi kushanda, tipei mari yedu back totenga kumwe. Vakadzoserwa mari vakazonotenga stofu ikazoshanda, vakatanga kugocha. Mari yekutanga yemusi wakatanga kugocha, musi wekutanga nemusi wakatanga kuita machips stofu ichishanda.
vakafuma mangwana vakati SIS MELLY chafunga kuenda kunohodha mavegetables. Hapana here umwe munhu ane mavegetables ipapo. Zvikanzi vari nechichinhambo. Ndikati imi ndimunoziva area yamuri. Kana muchinzwa mwoyo wenyu uri kuda kuti mutengese manikikiri mafruits area munohodha. Vakaenda kunohodha mafruits. Vakauya vakanisendera vakati tawedzera mafruits. Apa machips ari kuita. Vakanisendera picture vanhu vachitotenga machips mufunge. Apa mabananas achitengwa, maorange, matomatoes achitengwa. Vakati zviri kuita ende tashamisika kana nesu. Ndikati ko zvamaiti muroi makaona kuti makanga mamhanyaka. Imboitai. Mwari vakapindura pazvinhu izvi zvakaropafadzwa izvi. Vakatengesa. Nhasi ndafuma makuseni vachinditi imi munobika sadza. Ndikati kundikusora mari mwe zuro. Mobika sadza. Ndikati you know what, you just give it a try. Ndimunoziva nzvimbo yamuri. Zvesadza izvi ndinoribika but zvinodhipenda nenzvimbo kuti kwakamira sei. Vakati kuzere mikuku. Ndikati just give it a try. Tanga ine poto diki. Munoziva makuseni ndamuka nhasi ndichishamiswa ndichiona chitatanga sadza rapera. Tabika zvavakataura kuti poto iri nani diki yachitimboona sadza rasara richitsvagwa sadza rapera. Ndikati chikero chedza renyu chakakurisa icho. Itai muchidzika risiri sadza plus next time tsvagai kuti kana mave nemari mutenge makelights kuti sadza ripinde diki. Nokuti kana riri mundiro kudai so munotadza kuona profit yamuri kuita. Ndasi vana vaiva kugona kuzvimiririrawo. Izvozvi tiri murodhi yekuti tiindeko tinovapa mablankets. Anzvadzi yai yatinoipawo mablankets. Yanga isina machire kuti irare, but ivo havachakwanisi kuti varara nenzara. Havachakwanisi kuti vararame upenyu hwanga uchirarama. Vachinjwa upenyu hwavo nekuda kwenyu madiaries. So ndangofila kuti rega ndikutendei. Mashoko angu haana kukwana kuti ndikutendei. You could have given up hope kuvanhu vese ava, especially Satan anga achirwisa. Pachibuda mashoko ekunzi pari kudyiwa. Pakaita mwana musikana akashayikirwa nemunin'ina wake. Anditi tisingamuzivi, she was not even part of Diaries by then. Munin'ina wacho ndiye anga ari muDiaries. Akauya akati mari yashota, ndatengesa zvinhu mumba. Pari kushota 4,000. Madiaries. Ndikati madiaries 4,000 kudiwa panapa. This is ini ndakuisa yangu. Isaiwo ma 10 rand enyu takawanda inokwana pano. 4,000 pasina 1 hour tanga taireiza. Body kasumuka. Nehanzvadzi vaiva vamunetsi. Vakaita mapepa wekese body kaenda kumusha. Otherwise mai mbuya vaendafonera mai vacho vakandichemera pafoni kunge vanondiziva vasingandizivi kuti mwana wangu ovigwa kuSouth Africa here ndisina kumuona, mwana wangu akabva kuno kwasingarwari. Madiaries akapindira. Mukafulfila dream yambuya vaya. Kwavari mai vemwana uya izvozvi gogo vaya vanenge vachingotaura kuti dei pasina vamwe vanhu so vakangopindirawo vakaita kuti mwana uya auye pamwe mwana wangu dei guva rake riri kuSouth Africa kwandisingazivi. Dei akavigwa kwandisingazivi. But nekuda kwenyu mai vaya vayambuya vaya vanoona pakavigwa mwana wavo. Pakaita mitauro, pakaita mashoko, but you never gave up. Hamuna kugive up. Makaramba makamira mukati you're not going to listen to the devil. Ini ndo zvakabva zvandipa simba rekutaridza kuti zvatiri kuita izvi zvine direction. Ukaona uchitanga chinhu chisingarwiswi, ukaona uchitanga chinhu pasina competition kana pasina mashoko aripo, that means chinhu chicho hachina kwachiri kuenda. Pane chakanaka chese chauri kuchingave chauri kubata, panofanirwa kuita hustle. It has to be a hustle. It has to be a war. There has to be a war kuti uzive kuti this is we are in the right direction. Pakaita hondo dzakasiyana-siyana, hondo dzakawanda dzakangosimuka, but tisingazivi dzakasimuka kupi, dzakatanga kupi, dzakabva nekupi hatiziye. We don't even know dzakatanga sei. Up to now you ask me handina answer. Dzangosimuka kunge dutu remvura kudai so, kunge mumawaves MC. Zvikanitaridza kuti vazive shoko raMwari vakanditi you know what, you are in the right direction. Ramba wakamira. Don't give up. Don't listen to anything. Ramba wakatsika. Look forward. Wear blinkers. Ramba uchienda mberi. It means kuti you are in the right direction. Hausi wakatanga chinichi. Unless kana uri wakatanga, then you give up. But ndengofuma kusenchimoti zvemashoko. But somehow kwaingori nezi voice and a big spirit yangoti kwandiri never give up and ramberi. Never give up. Never give the enemies what they are looking for. And ramberi. Let them say what they want. And ramberi. Ndikaramba ndakamira. Not because ndakangwara kana kuti chi, but because the grace of God was pushing me to do it, because Mwari vanga vaona kuti enough is enough. Yasvika nguva yekuti maybe we do something for each other as Zimbabweans. Mukubatsirana. So ndoda kutendai. Even vese vakauya vakakamira neni muminamata vainamata neni. Vese when I was on the verge of giving up. Vese vaindipa mashoko ekukurudzira kuti do not ramba wakamira, ramba uripa. Forward we go, backwards never.
ndoda kutenda. I cannot mention you all nemazita because makawandisa andikwanisi kuti ndikumention nemazita. I know, but God knows. It's not up to me to thank you. But mwari vakakushandisa iwo kuti muye kwandiri muzoti don't give up. We know kuti you are human being, uri munhu wenyama. Andichika pamwe pacho I was tempted even kutodaira chaiko chaiko mashoko chaiko voti no answer, at least we are watching you. Hakuna shoko ratinoda kuti tibve kwauri. Nyarara ramba urisi. They were there to guide me. They were there with me all the way through. Vakaramba vakamira nini. Ndoda kutendai makawanda. I cannot even mention you with names nokuti makawanda. So my diaries nagoti ndikutendei nokuti wese abatsirwa zviri kufamba. Zvakare ndichingodawo kuti pane kuti mungochema kune vaya vari kuramba uchingochema. Inbox yangu yakazara nevanhu vari kukumbira rubatsiro, yakazarisa nevanhu vari kuda help. Vamwe vacho help yamuri kuuya naye muchiti muri kutsvaga unongochitoona kuti kai handikwanisa kuti ndipindure kana kuti kundidika, but mwari dei mangozarirawo vanhu ava mabvisawo mboni mumaso avo vanyatsoona kuti zvavari help yavari kukumbira yachonaka. Handisi kuti ndingati kudikana neniwo ndichiuya panapa nchiti guys tiri kukumbirawo 40,000 munhu ari kuda 40,000. Munonditi SIS MELLY makakwana here? Makakwana here SIS MELLY? Makakwana here SIS MELLY? But ndosvika pakungoti mwari itai kuti muvhure ava vanhu njere, muvavhurewo meso avo vanyatsoona kuti sometimes kana chiti kuti tinobatsirawo patinenge tichipoka we cannot help munhu wese Zimbabwe ese pasi rese, but iye mwanenge angoya akangogona kungonzwikwawo kuti uyu ngatibatsire vanhu vakawirirana. We can't help because zvakaita inbox yangu dei maigona kuona vaya vanoti vanoheka vachitsvaga zvisina basa ka dei. This is the time yekuti oraiti munoti munoheka muchitsvaga zvinhu zvisina nebasa nezvamusingafi makawana muchiti munotsvaga kunotsvagwa zvinhu zvisina basa zvisingafi zvakawanikwa mufoni yangu inini zvamunofunga kuti mungawana. This is the time for you to heki moburitsawo chokwadi kuti inbox yamai ava zvayakaita nevanhu vanenge vachida rubatsiro mva zvakaoma. But unongoona kuti mwari handizivi. Haisi nguva yekuti ungochema wakagara pasi uchingondoda kuitirwa zvese. Inguva yekuti usimuke utangewo something. Ndofunga ndine vasikana vakadzi about 3 vakauya kuWhatsApp kwangu varipo panapa. Umwe wacho ndamona pano achitaura kuti SIS MELLY kubva pamakaposta muchidya nyama dzana baba kuda musiya we were inspired takatangawo business rekugocha magizards ende riri kufaya. Guys, imagine kuti chiuru chachiri kuita 8 rand kune dzimwe nzvimbo 10 rand. Ukatengesa zviri 5 chete apa pana zvakawanda zvinopinda pachitanda paya. Wangotengesa 5 zvitanda zvevya watove ne50 rand yako. Kubva kuseni kusvika rivire unotengesa mari. Unogona kutengesa mari kana ukana panzvimbo pari busy. Iko zvine zvilockdown yaitwa is kuma locations people are selling its business as usual. Musoro wemombe chaiwo kunoutenga musoro wemombe. Kune vanhu vemunoda musoro wemombe. Kunoutenga musoro wemombe kuuti mhiripiri yakawanda kuukwatisa, huni dzako panze wokwatisa, woenda kana panze. Vanhu vachizada panotengeswa musoro wemombe kana wenguruve kana makumbo enguruve anonzi matrotters ayaya. Handitika vanotenga vanhu vanotenga izvo zvimonth end. But unowana munhu anenge achichema kuti ndokumbirawo ndachitegwa nemari yerent, handina kana mari yekuti ndibhadhara rent asi imonth end ndoda mari yerent. Alright, wapuwa mari yerent wanobhadhara rent mwedzi unouya uchaita sei? Mwedzi unouya uchaita sei? Wapuwa 400 yerent wabatsirwa nasambati kuti chinda nobhadhara rent yako, ko mwedzi unouya uchaita sei? What are you going to do? Uchadzoka futi here pano chiti mwedzi uno futi zvandina futi zvemari yerent, kana kuti wakuchinja group wakuenda kune rimwe group kunoti ndokumbirawo mari yerent. Madzimai, vana baba, this is the time for us yekuti tipanane zviredzo zvokuti tiredze. Ngatipanane zviredzo zvokuti ngatidzisanei kuredza. Hakuna chinonyadzisa. Usatye kusekwa, usatye kutukwa. Chinoraramisa mhuri yako rega vatuke, rega vaseke, rega vaite zvavanoda asi iwo mhuri yako iri kurarama. This is the time yekuti usimuke ubvunze business ideas pano. Wedu ndoda kutangawo something chekuti ndiite. Handitika kana uine chimwe chinhu chiri mumba ndakaaffectwa nelockdown but iko zvine zvinhu zvaanani. I want to sell my radio, I want to sell my TV, I want to sell my laptop. Ndoda kutanga something. What can I do? Ndawana 2,000. What can I do? 2,000 yo inogona kutokuitira 4,000. 4,000 woi multiply futizve yoita 6,000. Business lako rikafaya. Business lako rikafaya.
kungochema wakagara uchiti Mwari ndiropafadzei. Mwari vacho vanokuropafadza sei usina chawakabata nemaoko ako? Vamwe mugere pane land, vamwe venyu mugere pane malendi chaiwo. Rima muriwo, rima garden yemuriwo. Guys, kune vakatenga zvimatraki nekuita mavegetables nekutengesa mavegetables muriwo. Rima muriwo, uchisunga kabhandu kako 10 rand, hakuna kusina maZimbabweans, they will come and buy. Usachemena makagara ushaye mari yekuti utengere vana chingwa. Rima muriwo, iko zvino izvi fodya yakabhaniwa muSouth Africa, but fodya iri kutengeswa izere, fodya iri kutengeswa. Pano tine muDiaries ari kuhodhesa fodya iyi. Tine muDiaries ari kuhodhesa fodya iyi. Mudzanga uri kutengeswa 5 rand. Iwo uya waitengeswa 150 kana dzichitengeswa mushop. Right now uri kuitwa 5 rand black market. Nenyaya yekuti fodya mumashops hamuna dzakabhaniwa. Iwo enda unohodha brick refodya iri kune mukadzi ushu. Okutumira fodya iyi. Handitika wowana posto yako posikana kuti avari kutengesa fodya. Fodya iri kutengwa because munhu agara achiita fodya akwanisa kungorarama asina fodya. Ne5 rand iyoyo vanhu vari kungotenga fodya iyoyo. Chiimagine payday kana chipeki che50 rand chechiya chinoita wachitenga 50 chinoita 20 rg ukaitengesa nema50 nema5 rand 5 rand imari. That's a good profit wakagara kumba. That's a good profit wakagara kumba. Haisisiri nguva yekuti mungotoda kubatsirwa, mungotoda pafiwa toda kubatsirwa, nzara toda kupiwa chikafu, hembe ngavatitumire hembe. What are you doing? What are you doing? Iwewe pachako semuDiaries, what are you doing? Plan yaunayo in action yekuti ungati video ika ini zvinhu zvangu zviri kundirambira mufunge ndizvo zvinhu zvandiri kutengesa izvi but zviri kuramba kutengwa hazvisi kundifambira. Tokuti chimbo chinja udai so ndechipi ndangoti encourageani kuti vanhu especially vari muSouth Africa kumbira kwacho tanyanyisa kumbira kwachona. Do something. Wana chekutengesa, simuka utengese something. Izvozvi munoziva kuti zvinhu zvakuenda back to normal. Kune dzimwe nzvimbo kunotonhora. Muka makusenseni na 4 o'clock ubike magwinya. Vedwe ndakutokupaiwo zvangu nevanogara muSouth Africa because ndimakazara inbox yangu. Muka makusenseni ubike magwinya. Magwinya achipisa parodi panofura nevanhu vakawanda, vanhu vekunoenda kumabasa havagoni kurarama vasina magwinya. Time ino yechando tengesa magwinya ako 2 rand 50 depending nesize. Magwinya ari kutengwa. Pane madzimai ekuti vanozosara munomukirana navo na8 ka vatobva kunotengesa, motozomuka mose na8 vabva kunotengesa. Magwinya aya haite 1 hour, haite 1 hour 30 minutes anenge apera. Kana tisesu tikutengesa ndofunga kana 3-4 buckets makuseni ega magwinya aya 3-4 buckets makuseni ega. Ukamuka wakatsvaga posto yako yekuti unoita magwinya kokumba woenda nebhaketi rako 20 liters remagwinya wonomira ipapo uchitengesa. Handitika nefoku yako wakanyatsogezawo anotengwa. Hapana chinonzi hachitengwi, hakuna chinonyadzisa, haushayi mari yemagetsi. Chinonzi magwinya handizini ngati chii. KuZimbabwe munoti mafat kuku here, but anenge akaita raundi kunoku zvinobikwa nemafuta so. Handiti zvinobikwa nemafuta so. Magwinya ako apa bhaketi rako remagwinya, kana une mari yako poloni yako apa magwinya aya unotengesa neslice yepoloni. Slice yepoloni i1 rand. Slice chete ka slice kati chete ka 1 rand. Saka munhu azombotengi 1 slice anotenga kana 5 maslice arinodya kubasa ilunch yake yoyo otenga magwinya yake. Vamwe vari kubika tea chaidzo makuseni. Tea makuseni vamwe vari kubika. Veduweka nangoti simudzirane asikana handina angu andiri kutuka. I hope handisi kutuka kana kuti chii. Dumbling chairo ichokwadi. Slick roll dumbling vanhu vemuno dombolo riya rinonzi dombolo. Vanhu vanorida dombolo remuno rinogona ko kuzokuremera. Malamohodu chinonzi malamohodu maguru nematumbu. Bika matumbu nemaguru. Wozikana kuti vanobika matumbu nemaguru ava. Uchibika matumbu nemaguru uchiisa mhiripiri yako vachiziva vanotenga. Vanhu vemuno vanoti zvikafu zvavanoda izvozvo vachienda kumabasa. Iko zvinova kuenda kumabasa. Vazhinji venyu makaafectwa nelockdown, mabasa akapera. But regai kungochema makagara kudzimba. Regai kungomuka na 11 usina chekuti anzi ndiri kuita.
wana something chekuti uite, wana something chekuti uite. Aungati kufirwa woti ndibatsirei, chikafu ndibatsirei, magetsi ndibatsirei, chekupfeka ndibatsirei. Apa you are able bodied, une maoko ako, une makumbo ako. Vasikana vanoruka misoro vaya, uyai muruke musoro. Ruka umwe munhu auya musoro free of charge, wamuruka oadvertiser. Handichika munhu uyu ndakarukwa pakati ofamba achiadvertiser, anoudza maclients. Problem yedu mazimba kune vanoruka kuti chitora mumwe munhu waunoziva bhuru wako umbomuruka musoro, otora mapictures emusoro wake woadvertise, anzi kumuruka mahara hazviite. That's advertising. You have to risk. Anditi unofanira kutotora that risk iyoyo kuti ndikutoburitsa mari. You have to kuburitsa mari kuti uite more money. Magwinya hadi zvinhu zvakawanda, anongoda flour neshuga chete nemafuta, nothing else. Hana chimwe chaanoda. It's something chaanokwanisa kusitata uri pamba. Mazai akaboiliwa, kumuka makusiri kunotenga mazai ako akaboiliwa. Woboila mazai ako, salt yako, enda pa tax rank. Kuzvinhu zvanari kutengesa, go and sell mazai ako pa tax rank. Ipo paya vanhu vari kukwira matax vachienda kwavanenge vachienda. Vanhu vari kutenga mazai ari kutengwa. Andisati ndamboona muZimbabwe anotengesa mazai. Ndinoona achitengeswa navanhu vekuMozambique. Ende tichitenga futi mazai acho iwayo. Tichitenga tichiburitsirana mweya mutaxi tichifamba, asi vanhu vatenga mazai iwayo. Tenga mazai. MaZimbabweans tine pride yekuti ndionekwe ndiri pataxi rank ndichitengesa zai. Handibati. Asi kune vamwe vari kurarama nazvo. Mabhanana iwa, alright, pagedhe pako. Muka makuseni uende kunotenga crate rematomatoes. Uye uise muzviri kuitwa mumaplate crate. Ukatenga riri crate akachipa matomatoes, woti pagedhe pako waya voziva kuti matomatoes nemaonions ari kutengeswa apo, green paper nered paper. Vanhu vekunoda green paper nered paper zvisingaite vari kutengesa apo. Mapotatoes ako wosunga woisa apo, mashwamo ako, manikneks aya zvinenge zvakazara, vanhu vachitengesa. Vedu we, ndangotisimudzirani asikana, ndangotisimudzirani muzuva ranhasi. Onai vana vadiki ava vakatanga pano chip fryer yakabva pano. Ndima akavatengera chip fryer. MaDiaries mavatengera chip fryer, vakati chip fryer vakatanga bika machips avo. Handitika havasati vasvika vakuita masipatula, vachiri kungoita machips because machips ari kufamba iko zvine zvemasipatula. Vasati vapinda, handiti makota asati vatanga kuita machips ari kufamba. Tikavapa nesaga 1 remagwiri 2 masaga ekutangisa ndo vakatanga nawo. Magwiri ayaya magwiri 2 akatenga vegetables, fruits. Vakaita mabanana avo, vakaita matomatoes nemaonions. Nhasi maonions ayayawo nemabanana aya aburitsawo sadza. Plate sadza is 40 rand, 50 rand depending nekwauri. MaZimbabweans, masisters angu, vaning'ina vangu, vana vedu, regai kungochema airtime chaiyo. Airtime ukaenda kunotenga newholesale price airtime yakachipa. Kune vanotengesa airtime, the more yavanenge uchitenga yakawanda yacho in bulk, the more yavanenge vachikuya vanovhisa madiscount. Woya wotengesa. Kana uine mari watengesa chinhu chako mumba, enda unotenga machine. Kune machine ukaenda pane chimeshini kanonzika inai iwe kameshini kaya kanonzika yakatotengesa magetsi kaya. Machine uyo kanonzika kameshini kaya katotengesa magetsi ako. Stara ukanonzika iko. Mukaenda chete kari mumba ndakagara panze. Ndaikutaridzai that machine. Rega ndino mirai ndinokutorerai muone. Ndoda kungokuinspire muone. I'm trying to inspire you. Ndoda ngoti ndikuinspire muone. Handizivi kuti manje zvandiri kuita audio ndokutaridzai sei. Ndoda kutaridzai kameshina. Magetsi pane panomboita offline. Magetsi hakuna munhu anorarama asina magetsi guys. Hazviiti. Vanhu vanofamba kuenda kunotenga magetsi distance. Tengesa magetsi pamba. Inini nharaunda ndotogara. Magetsi munhu anokuperera wakarivara usina kuona kuti magetsi akupera. Vanoziva kuti apa panotengesa magetsi. Kuseni kameshini kadika unofamba nako. Unofamba nekameshini kako uchienda nako kushopu kuseni. Kuseni kanenge kari kushopu. Handiti uri kushopu kameshini kaya unongokachaja. Handiti vanhu vaisanga kanotengesa airtime, kanotengesa magetsi, kanobhadhara dhishi, unobhadhara dhishi zvese everything.
ndikutaridze mishini nyatso kuona right. Uyu meshini weflash uyu handizuri ndokutaridzai sei. Kana musina gona kuona ndinozoti ndokupostirai after this audio moona meshini weflash. Chiflash, what do I do kuti muone meshini? Let us see. Manje ndiku audio ndikwanisa kuenda kumeshini ndachida kutaridzai meshini uyu. Chinhu cheflash ichi flash iyi chinoita 1,400 rands. 1,400 rands. Anditi chinotengesa zvese. Chinotengesa magetsi, chinotengesa airtime, chinobhadhara dishi. Handiti kupera kwemwedzi izvo zviso vanhu kubhadhara madishi avo. Iwewe wesubmarket price dishi kana munhu achibhadhara 250. Handitika iwewe munhu achiya kwauriwo hachafambi kuenda kudst kunenge kwakazara line rakabva pano kusvika uko apa vanenge vachipinza 55 mukati kune maqueue. Handiti iwewe 250, iwewe woisa 10 rand yako pamusoro. Handika ya 260. Handitika 260 wakutengesa ugere pamba zvako kangobata meshina ugere pacheya wotomupa wotowedzera 10 rand yako pamusoro. We-airtime ari kuuya. Handitika paevery airtime yatenga uri kuisa extra 1 rand pamusoro. Uri kuisawo 1 rand pamusoro. Akatenga airtime ye 10 rand 11 rand. Akatenga airtime ye 12 rand. Airtime manje pazuva, airtime pazuva munhu unokwanisa kutengesa airtime ye 1000. Saka 1000 iwo chisawo unenge uchisawo ma 1 rand ako pamusoro. Vanotozviziva kuti paflash iwo unowedzera. Vamwe vanotoisa ma 150 kana ma 2 rand pamusoro. Antimazviona magetsi kana munhu anga achitenga magetsi achida kutenga magetsi 250. Handiti yobva muti magetsi 255. 5 rand ndeyako. 5 rand ndeyako. Wakagara zvandakaita dai handichakwanisi manje kuti ndiningirire because handina kuuyu. Handina miraiwo right ndite old video. Tibatsirane tionesane. Mira ndite iri video. Mira ndite kuti munyatsochiona chimeshini chachona vanhu vaende kunotenga nokuti mukazoti pamunhu ndikutaura zvinhu zvisipo but chapera but manje ndakuchaja but still you will be able to see. Mirai.